you'll hear vanhu vachito kwenya sometimes achitotaura kuti imi mukadzi uya ndita anoita nezvei anomhanya asi andaenda karate vanhu havainyatsonzwisisa yaive bhodhi yaitaidza kuti ibhodhi yakabviswa kuchikadzi kubva yashepwa kuita munhu wemurume even the step yandaifamba yakanga yachinja even the face chainochinja kuda unotora kuita kunge inoita unoita kamwe kakushata so kekuita kunge uri munhu wemurume maybe ndezvimwe zvinhu zvakaita zvaupinda marelationship just because munhu anokutarisa face yako kuti akuaproche obva aona bhodhi yako obva ati mukadzi yei akadaiso asi mukadzi